Bobuto Muswati Mazvita Chikotora munotaura mambo chete. Chakamira nyari pamberi penyu nyaya ndeyekuti uya kudare tukurukure nezvekutsva kwemachira angu emudzimu. Uya nembo dzako shitupa nemarere dare akutaura izvozvo ndi Bobuto Muswati achitaura kuna Chikotora Mazvita. Ukama wenyu wakamira sei? Ukama wenyu wakamira sei? Tiri murume nemukadzi. Taura tizwe Bobuto. Pamusoro mambo madzishese muri mambo pamusoro mambo makoni chokwadi ndakapisirwa machira emadziteteguru angu asi sagi rakazara ndaikumbira ndingoti mbichana mere munondibvumidza here ndakagara hangu ndakaonongera kushore ndakaenda kumusha kwomukadzi uyu rutatu ndichinoti ngatifambei ndaona kusagarisika zvakanaka pai mumusha wakaramba vana mai vacho vakaramba asi ndakazofamba nabo kwachitikaziva takanzwa ndikachibva ikoko ndikachiuya kumusha ndaida kuchenura wana baba wangu baba mukuru nababa iyi ndaida kuwaka iyi ndo makashayikira mai wangu inini wana ndio wane varume toda udini kuda kuchenura mbuya mai wangu pakashayika mbuya kubva kumba kwavo kwataigara ndidaigara nambuya ndobva kusogara mumba memuroro achichengeta vazukuru mbuya ndio mumba mawakafira futi imomo munova ndimo mene ndoda tichenure chinyi tiwake imba iyi ndichenure vabereki wangu inini asi ndaita makore mukadzi uyu aisada kuti vanhu vadini chenura iitwe ndafunga ngade ndakatochenura after 5 years ndikasvikira pakutenga simende 4 bags ndakatanga kutenga 4 bags dzinganzi 4 bags dzaoma chenura iitwi ndikatsvaga bhiridha yekuti awake imba iyi nanhasi chikuwa chiripo bhiridha atochera foundation akadzinganiswa naye uyu kuti hazvidiniba hazviitwi pano shure kwokudaro wakazoona kuti aiwa ndofunga simba riri kunyanya kubva kupi kumachira regedzai tidini tipise machira aya ndosaka nhasi makutona tiri papi tiri pamushe mambo izvo zviri kutaurwa nababa. Inini pamusoro pekupiswa kwemachira nezvenyaya iyi Akapiswa nani? handina zvandinokwanisa kupindura, varipo vanokupindura nyaya yacho. Ndoda kuti ipapo kamubvunzewo tipi vanopindura mubvunzo wacho wekupisa. Akapiswa nemhuri yekwaMuswati. Inini ndakati sitoripo ndiri kubasa. Taura tizve chitaura zvanga uchida kutaura. Ndio zvatoda ndinotora kuti pamusoro pezvenyaya iyi zvinotoda mhuri yekwaMuswati. Ini ndakandisipo pakapiswa machira ndaitove kubasa. Unosenza high school. Uri mudzidzisi? Ndiri metro. Musoro imambo wangu wakagara apa ava ndi baba wangu nyakundibereka, ava ndi amai wangu nyakundibereka. Ndakamirira kudai kwaMuswati. Iwe unonzani? Ndinonzi awa ndi Muswati. Ndine second born yababa. Vanhu vari kumabasa, vakaenda kumabasa, totenda Mwari vakagara kumabasa. Tichiona tiri muro kudai takatonzwa kwaishe mambo makuru, ishe Bhekerwa. Mushure mekunge inyati kuzvikirwa kufamba mushure mekuke tasangana nematambudziko mumusha, tasangana nematambudziko mumusha. Tibomera yeyo mudzimu wenyika inoi uri mudare rinoi, saka hapana mumwe mudzimu kana svikiro rinouya eyo risina kunge ranzi risvike, nekuti munomu ndo mune mudzimu mukuru wenyika yenyu wacho yemakore.
ndimo mune svikiro zvakare guru renyika yamakore. Saka hapana rimwe svikiro rinopinda tinoda rimwe. Kana paine zvinoita kuita totobuda panze. Kana paine choda kusvika iwo wanotozviziva futi izvozvo vanosvika pamuri kana wanotaura kuti pane zvinoda kutaura tobuda tese tondosvikirana tiri ipopo tozouya kunototaura kumudzimu mukuru. Zvadaro ini semwana komana ndine matambudziko andaisangana nawo akawanda mumusha kupfurikidza kwababa vangu namai vangu. Saka nokudaro inini ndakamborowera pamba pakicheni ndikabva kusenteresa kuti ndiri muambulensi ndakanyarara kusvika pageneral hospital ndiri zii ndikafamba shoko rokunzi awadhafa. Zvadaro ndiri munhu anoitawo zvemabhizinesi ndaingoti pamwe pacho ndiri kukweretesa vanhu mari vadzosa mari $100 dzinongombururuka nemhepo yoenda imwe inotsvira muchoto. Dambudziko rangu nderei? Mushure mokunge pamusha tisikuwirirana baba vangu ava namai, baba vasingawirirani namai, baba hawawirirani nevanina vavo, baba hawawirirani chero mumwe nemumwe wekwamuswati wandinoti nokuti apa ndoda kuti nditaure chokwadi. Hapana kana munhu wane wanowirirana naye wekwamuswati. Zvadaro pakambofa pamunini wangu akafa, wangu vasingawirirani nababa vafa pamunini ava. Baba ndobva vakataura kuti baba zvawari apa hawaoni chituna, munhu akafa hawaoni, ndini ndakatonga identify chibhodi. Baba zvadaro vana vamwe vanoti baba vari kulemura uko vakataura mashoko ekuti tinofanira kuisa zviyo mukanwa memufi nekutsamisa retso. Ende izvi zvinhu zvakatoitika nokuti vanhu vekwaJohani Masowe vakazopaza kofini zvikaonekwa zvirimo. Regai nditaure ndidai ndikasike kuitira pane vamwe vanoda kundibatsirwawo nyaya dzavo. Zvadaro ini ndakati inini saka baba waingonditi inini uchaona zvichaitika kwauri asi uchanditsvaga asi ndichinge ndisika uchindiona asi ndiripo. Nyaya iyi ichindinetsa. Ndine mudziyo wangu wandakatenga panze wakakwanisa ndirube South. Baba wangu ava ndine 5 years havanongobvira watsika mumwaka imomo. Zvichindinetsa chii chiri kumboitika kuti ndiroore. Ndakasvika papirigeta nemusikana wangu anga ari kuchinhoimuko zvakakotsakatika, wechipiri zvakatsakatika, wechitatu again zvakatsakatika. Ndoba ndakazofonera baba ndikati baba isi inika zviri kundinetsa muri baba rudziko wekuti hamudiwo chakanaka kuvana. Chese chandoita chakanaka hamufariri izvozvo ndine shoko yekutengesa hawatsiki ipapo hawatombodi kufika ipapo kana kudini. Zvadaro vandadaidza mukati baba uyai timbofambawo semhuri. Ndadaro vandaudzwa mwana bamini wacho wese asi wana bamini nenyaya yekuti wana bamini vanotyawo vangu vachitya hatina kunge taungana. Baba wachibva wataura kuti ndoda kuvaka imba yekuti tichenure. Saka takatotaura nana sekuru vamwangu vari kuso vana sekuru vakati aiwazve imba iwa kumba yechinuro yekuita chenurei kana musati mafamba semhuri nokuti muratidza kuti mune maproblems arimo. Zvadaro ndichibva mumashure mufuti zvakare pakamboberekwa mombe yanga ine misoro miviri mumwe wakatasisa mumwe wakatasisa. Baba wachiti izvo mudanga mangu hamubereki mombe mikono munoberekwa hadzi chete. Baba kare waisotiti musabude neraiti pano musabude panze musina kupfeka. Ichi ndo chokwadi chauda nditaure. Zvadaro ndobva ndichibva ndadaro vandachidaidza mambo wangu ndobva ndachidaidza baba wachibva wazouya vachidaidza zvechendura. Inini munhu akatomisa imba kuti isawakwe ndini semwana komana nemunin'ina wangu nehanzvadzi dzangu amai avo hana mhosva zvokuti ndini tofanira kunge ndakatogara apo nevanin'ina wababa nehanzvadzi dzavo wefemili yese pamuswati. Tina urombo nokuti vazhinji vacho vamwe vari kubhulawa vari kumabasa wakundikana wakudi kuuya. Zvadaro ndobva ndachiti inini wana sekuru baba pavamwe vachiti wakaita zvechendura watoenda vamwe wana sekuru wekwana Nyamuranga wari kunyazurawo uko wana sekuru wakati muzukuru zvati tichenurei kutotambwa zvinhu zvakamira zvakadai ino zviyo zvacho hazvisati zvadii zvatombobata. Ndikati havana sekuru pamusoro iyi inini. Saka zvatakaita ndezvekuti ndakazenge ndazoti inini kuna baba baba inini zvamauya wana pamene ndikutadza kuvaunganidza. Ini ndakuchida kuti inini muri baba wangu nyakundibereka naamai vangu nehanzvadzi dzangu dzese dziripo ndida kuti mboona kuti chimbori chiiko chiri kutinetsawo sevana chiri kuita kuti saroro chii chiri kuita kuti zvinhu zvangu zvisafambe chii zvinongokukuruka kunobvarwa kana 1000 US zvinhu zvatotaura zvinhu zviri mbiru. Zvadaro ndokubva ndachidaro musi watakati tiri kufamba mangwana vandakumbira muzukuru wangu lori ndakumbira muzukuru wangu lori nokuti baba wangu asingapindi mota nditori neimwe kuti ndakatenga ndakaona kuti hazvipevi nokuti baba wadi kukwira vatakumbira muzukuru lori riya nokuti tinokumbidzana mota ndainonura lori makusende baba ava kuti varare vakarara ndofunga zvekuma1 vakamira makwana makusende baba vakafamba vachigowa hembe dzavo zvakatishamisa kuti baba vanogogowa katika sei. Zvadaro vatasimuka vatava nenzvimbo yekwarusaka vatasikotora mungwamini wangu watori kubasa nhasi vabatikana futi zvakare vatatora pamunini vangu. Zvadaro vataenda pamwe panonzi paMhozi
vatabva kuma 9 10 11 12 hatina kubatsirwa zvinzi achauya asi munangwara kuti mumwe achabva panga pasina bvunzo ndikati ndini akomananga nekunge tisina kubatsirwa kudaika hazviiti ngatitsvagewo pamwe vatabvunza kuti tiwane anotibatsira tabvunza zvikanzi endai pakati apo mubatsirwa vatatopuwa phone number ndopatatanga kufona sevanhu vane dambudziko tasvika paya madzibaba iwo vakangotiti mufoni menyu mune mari here tikati hongu mune mari zvikanzifonerai nhamba idzi nokuti ndida kutenda kumasowe uko kwandionamatira zvadaro tabva taenda kumasowe kwega vafonera mudare wavo zvikanzi kuti tisangane kumasowe taenda kudaro tasvika paya ndo pakanzi izvo namadzibaba wakadzienda ine kuku wari unoenda ine kuku tomisa rori redu apo zvadaro tasvika paya ndozva zvanzi izvo ndinana baba munana sekuru varipo ndinoona kuti mumwe muzvako akatodingirwa chigumwe zvinezvi haana kukwanisa kunge achiuya ari kuchipatara kugeneral hospital mumwe ndiye mumwe umbohwo asi umbohwo wacho mumwe ndinawo mufoni zvadaro ndobva baba wakuda kususura garo pamasowe paya wakanzi nemuprofita baba muri kuita sei mite pamasowe haichorwi bawasiya vatandopfugama madzibaba bamboronamata bawachitidaidza zvikanzi uyai vauya madzibaba vakabvunza vakati baba musha wari kupi sekuru wangu aripo naone sekuru muzukuru nana pamunhu ndopakanzi nasekuru iwo hausive baba wemusha here kune baba wangu zvikanzi ndini hangu taurai hangu vachidhongonyatodhongona pasi kudai vakatsikitsira zvikanzi baba ndiri kuona bhurude mamusha ndiri kuona machira ndiri kuona tsvimbo baba ndiri kuona maoko enyu akasviba baba ndiri kuona zvandiri kuona zvandisiririsa panyaya yemhuri yenyu iyi ini handiprofiti ndichisenerera ndakati ndigotavara chokwadi ende ndinofanira kunge taura vandaoneswa baba ndopakatanga kutaura kuti ini handina machira handina tsvimbo zvikanzi baba hamuna chira hamuna matsvimbo zvikanzi handina machira handina tsvimbo babada zvadaro baba vakaita nhavo zvikanzi baba kana mukuti hamuna machira hamuna tsvimbo uya kugeza maoko enyaya kana kuti maoko enyaya akachena baba akatonzi muda kudzosa wafi musha sei iwo wari kutochema wafi waya kuti takafirei ndopabata ende mushure umo pamunine wekurwa nemotikari vakanga vandifonera vachiti mwanangu mashoko andakugona baba wako wati ndine kwandakaenda uchaona zvichaitika pamunine havana kuita mazuva matatu vakabva varwa nemota vachibva wafa tikaita wanenge tisingawaoni baba ndo wakazoiswa zviyo mukanwa nekutsamiswa redzo zvakaro pakavanzi mune machira mune tsvimbo pakabva waramba zvikanzi pane tsvimbo iyi yangu iyi zvikanzi baba dai muri mumwega matendeuka nekuti mwarana hani kuti matadzi wasi asati kuti vatende kuwana mate vanoregererwa zvadaro baba vakabata tsvimbo vakanongedza mabva zuva kumaodzanyemba chamhembe kwese ndonongedza maoko angu akachena zvikanzi baba makundipikisa nharo nenyika inini ndiri kuti chiini makundipikisa nharo ndopai vakanzi nemuprofita baba ndaona machira aya vatonzi hamutoni nechimwe chinhu chamuinacho muhomwe mamunamwe but inini muchachibudisa mega kana makuda kuburitsa asi ndaona nerimwe nezuva machira aya tiinawo ndaona machira aya tamabata aya nokuti tsvimbo dzamuinadzo nemachira zvakawanda baba vakati handina zvinizvo isusu semhuri ndopakadzi vemuprofita bvatora mbiya yake nemvura achibva amwaya kumwanasikana mvura mwana akadzvowa hama dzangu zvokuti dai makazvionera nemaziso enyu maisiririswa baba vangu vakatoti nai maimira kurewa mamavo wakadii kuti dzondo zvinoita vana ngoti da kunomutema nedemo madzibaba vakati aiwa ini handiprofiti munhu asipo ndoprofita ari pano ine ndiri kuti imi baba gadzisana nemhuri yenyu vakadzi imwe hatadzi yangu zvakare ichibva yatanga zvino kukonge nyoka musoro uri pasi ichitoka iri kurima but yaende ichinohaga baba ndikupakata baba wangu apa vatadzidodzi inini mandikanzi mvura wa mamba wangu hanzi ndakaspina zviri fati ndichispina ndichirowera madzibaba vakatoti baba muri kuona zvikuita mwana uyu mhepo iri pamwana uyu anogona kutofa ende inini kudzowa kwandaita zvinoita baba ndozvandaita ndichidzowa ndichiti kakasike kutanga ndakatongozviitwa futi pandakajorodwa kurwizi right zvadaro vakabva wazviramba zvadaro manje vana sekuru vangu varipo bvatanga kuona madzibaba waya baba vakutoti baba ndopakati izvo handeke mambo makoni ane matsamba here munhu handeke mapurisa tikataiwa zvebaba hatendi mapurisa ngatikadzisei chiri pano ndozvikutaurwa zvatafambira zviri pano zvadaro manje baba pakatanga kuprofitwa wamwana sekuru watati nawo ndopakatanga kuti sekuru hapana chakukuziva muprofita ari kuona uri muri kupakata zvadaro amba tadzokera ini kumba tadzokera kumba baba bvaenda kwaharari aenda kwaharari zvatakota tichiva tichibatsirwa waningina wavo ava nehanzvadzi dzavo vakatouya pamasowe ava vamwe vachibva kubhulawo yangu kuharari baba havasikazivi kuti wana vari kuuya waningina wavo vari kutoya kumasowe right zvadaro baba vandopa vakazodzoka kumusha madzibaba vanokutaura kuti zvinhu zvitonake zvakanaka-naka machira ine tsvimbo zviri kufanira kutorwa isi tikati isusu
machira netsvimbo tida kutozvionawo zveshuwa kana baba vakaramba kakuti wane machira netsvimbo asi muprofita ari kuti zviriko ndokuzvibata nepfuti zvinhu zvakataurwa nemuprofita izvi zvinenzi zviri kuharara zvadaro manje baba ndokubva vachiuya manje kumba baba waya kumba ndopatavatiriso ina handizivi mwari kana ada kuti mununurwe hameno zvazvinoita inini zvandiri panapa ndaiti ndikati babaka mirai makadaro baba ibva wateerera mwari akanaka kutaura chokwadi kana akada kuti mununurwe munonunurwa baba ndopatavataura ndati baba kuharara hamusi kudzokera takutokuvharirai muno mumba mangwana tinofanira kuenda kuharare tikufamba nevanina wenyu tichiwanyepera kuitira kuti wakwanise kubva kuenda kubi kuharare vandataura nengu zvikuru yakuti agende welori vatasimuka kuseni vatafonera madzibaba bva wabvuma vakati tinoenda madzibaba bva wapinda mumota baba kuona nokuti ari netende vatasimuka vataenda kuharare tine murodhi baba vangu vaifonera n'anga vachiti ndiwandisei chief ndisabatwe ndiwandisei ndokubaba zvinhu zvandakanzwira zvadaro regaipedza kutaura zvadaro tichi vataenda kubi tasvika kuharare pepe ndopatakuti inini kubhira ndokwapine mwana pamini wese wana pamini nedzimwe hanzadzi yangu imwe yanga ine almost 12 years akaita madegree but anga asina basa ndopakatobuda shauri tichitaura iro kuti hapana akanamba kuteedza zvandakaita but muprofita akati kana ndozwa ndinizwi uye achawana basa hanzadzi yangu izvezvi ane 2 months atowana basa kuteaching pamwe pese apa takatobvisa kumari tichida kutonyora tichida kudini zvairamba tichimubvisirawo inini semunhu anenge achibata-batawo mufamily ndindanditori breadwinner nazvino izvi zvadaro taenda kuya kwetikati baba imi migarai pakati muningina gara kuwindo muzukuru gara enda kubank kuloading train nevanhu baba takuenda kumba kwekwe kwamakanzi mune tsvimbo imimi ndokwatida kuti tiende ende kumba kwababa hakuna mumwe munhu anga achikuziva vakavaka imba yawo kutaundi ndofunga ine kuma7 years but hapana kana mwana wavo anovaziva kana hama yavo imwe chete ndofunga ndambotaura pepe kuti baba vakataura munhu wane wanoira naye mufamily muswati ifamily yakakura yenyati kutongoti vamwe vacho vangu wadzikako wachindodya wana sekuru varipo pano saka zvadaro manje tabva taenda pamba paipa vakutoti izvo sekuwa vangu varipo patakatoenda paharare kuharare ikoko kundotora zvinhu zvadaro baba ndopakatanga kudaidza vanhu kuti mboza kwada kumboita navo kazi wemurova navo ndikataurira vanhu vanakomana wemurodha ndikati vakomana pana pamagetsi pandiri pamurikuona ndiri musandichiore hunhu wandinawo nyaya tiri kufambira ndeuromba takazara lori ifamily yese ndokubabara lori darakazara ndosvika tasvika kuma13 ikoko vanhu vese kwamuswati takatotorana tatatorangana baba vasikuziva kuti ndozva vanhu vadii varangana tasvika pamba pavo baba vachibva vandovhura dhoo baba vachindovhura dhoo madzibaba vana kupinda mumba vakati aiwa gezai maoko imimi mbuye kwamuswati mupinde bai mupinde mumba vawapinda mumba baba piku tsvimbo baba tsvimbo vatamhanya panze tikati madzibaba baba wabata tsvimbo zvikanzi gezai maoko aya mubate mutore tsvimbo idzodzo vana baba tinoda kuti bate basa pano tisatanga kutora zvinhu pakatorwa tsvimbo dzadziri kuma8 pakatorwa hari dzanga dziripo ipapo ndinazvo mufoni umwe kana muchinditendera ndigokuratidza iyo hari dzanga dziripo pakatorwa machira baba ndowaibata tichibva tatorawo tichindoisa panze madzibaba ati kumwaya mvura tichindoenda ngwamia tichindodira mvura baba ndopakatotaura vakati izvo ndinodaiso asi imwe hanzvadzi yangu ndiye takatoenda kuna mbuya waibatsira vakatora mazita evanhu vese mufamily tikaisa muhari ndokubabata baba vangu ava tichibva tasimuka paya tatora zvinhu zviya zviya taakudzoka bheki tikatombomiswa pasabvaton polisi paipa zvokuti nditone nhamba dzemumwe mupurisa wacho ninyaya yekuti tatina bamnini wangu musoja watatinawo vakatotora vakati zvinhu zvatinazvo mutine zvinhu zvourombo manotorine nepfuti yanga irimo nemapara pasabvaton polisi vakati ini mukaendekene zvinhu ava zvikanzi zvinhu ndezvourombo vakatoti toda kukumbira kuti mutipochi nhamba dzemubetseri wenyu akakubatsirai nekuti anga asingadikana sendi vatadzoka kuno kumusha zvinhu bva zvadii zvazvapiswa nechimangwana racho baba vakanzi kana muine mudzimu ngaunongedzere chawo mudzimu uyu kuti changu ndechiichi pamudzimu machira aya nechiichi zvikapiswa zvikanzi rororo saka ndakazobvunza baba ndikati baba mudzimu wamunoti mudzimu wamunawo pachichiona chandinoziva ndechekuti mudzimu kana wabuda unotozikanwa nemhuri yese kwete kuti tizoziva kuti mune machira netsvimbo padambudziko rekuti taakuti isusu tine zvaakutinetsa tozoziva kuti baba mune machira mune tsvimbo nokuti baba waidamboti handina tsvimbo handina machira asi takazongoaona kuharare bvapatorwa foto yezvinhu zviya kuitira umbowo ndikubabata zvadaro paitoona naamarula ndikudangarira rimwe vhidhiyo rakazotorwa kwaise bhengerwa wachitaura kuti ndine zvimwe zvinhu zvandandisapozei kunoita kumadziro wakatora marula yangu waini nemutsago wasekuru wangu baba wababa kuda kuti zvinhu zvazvitori mutsago uyu chinhu chacho ukachiona unonyatsojauzoti mutsago utaurwa nababa uyu pakatorwa zvimwe zvinhu zvaitebvenyuka zvazviri ipapo zvokuti ine hangu tinotenda mwari kuti
Mwari akanaka takabetserwa zvokuti izvinezvi upenyu hwatochinja. Hanzvadzi dzangu, hanzvadzi yangu first born, hanzvadzi yangu wechinamba 3, munin'ina wangu watori kumabasa iko zvinezvi, watori kumabasa iko zvinezvi zvokuti nhasi wabatikana nenyaya yekuti mumwe wacho atori mumarisa pemumwe, but paanoshandira pacho hapana off zvokuti akabva kutoita off mumashure umo. Saka wakundikana. Vamwe babini vari kuHarare vari kubulawayo musoja wakundikana. Vamwe babini vari kuno marisa pefuti vanoshanda kutimba uko wakundikana futi nenyaya yebasa munongozvizivawo. Asi ndo mamiriro anga akaita nyaya iwayo kuti ndo mamiriro. Saka indakatoti ini baba ndinotokudai zvokukudai chaizvo chaizvo nemwoyo wangu wose. Zvinondirwadza kuti ndatenga mota iri panze iwe, ndatenga imwe mota yandinayo. Baba wangu hamukwiri. Baba hamudyi kana seni rangu. Zvinorwadza muupenyu. Saka kuti zvakandishungurudza kuti baba wangu chimbori chipo chinoita kuti zvokuti anombotasi kuti vanayo pamangu makoni kana kuti vanoenda kwaisebvekerwa nenyaya yekuti zvinhu zvazviri kana mukazviona munoti inini chero munhu akanzi ane mudzimu haamboiti machira akawanda kudaro nesvimbo dzakawanda kudaro nehari dzakawanda kudaro nemapfumo nepfuti zvakawandisa zvinhu izvozvo. Kana tikati munhu ane mudzimu nedehwe reshumba ravanga wana robaba wangu apa zvokuti nazvino izvi kuti ndikutaurirei ndogumirwa chaiko kuti ndoshaya ndizvo zvandingangotaure mambo wangu. Asi zvese zvakatsvaira izvozvo, zvese zvakatsva. Saka baba wangu nefuti makapisa zvese zvakapiswa zvese neamarula. Saka ivangu wakunanzi amarula kayanyanyakuda kuti ndachida kuenda kumadziwa. Baba waka ndikatonzi nemumwe munhu angari kwaisebvekerwa wanzi wakuita zvemanjuzuka kumadziwa mudzimu unoda amarula here? Plazi mudzimu unotozikanwa mumusha handi vanototenga machira wega, anototengwa konde nemunhu wese wobuda mudzimu pamusha. Kwete kuti unobudira paHarare usingazivi kuti munhu ane mudzimu. Vakafanana nendo handanzi ndine mudzimu. Mudzimu uyu usingazikani naumwe wese, ndichiita zvinhu zvangu ndega ndiri private, hausiriwo unonzi mudzimu iwowo. Mudzimu unozikanwa uchibuda, ndine ndingi ndasvika ndiri kudai. Sakudzidzawo kwandakaita nekuzivawo shona. Kwete kuti munhu anoita mudzimu wake ega kuHarare usingazikani nevamwe. Zviri kukonzera maproblems muupenyu hwevamwe vanhu. Ndo zvandingangoti chete ndingataurawo. Asi mafotos ndinawo, even audio rawaitaura tiri kwaisebvekerwa. Wachitonzi garai pasi wachisimuka wachiwiruka wachidii ndichitaiwa baba tinokudai. Asi sawi chete nemagubha anga ari pamuri ndo hatisingadi, ndo hatachida kuti tagriswe nazvinezvi. Baba wangu ichira ukanzi wadzoka kumusha ndinotovada kuti baba uyai ndinokudai ndigokuchengetai baba. kuHarare une umwe mukadzi here? Ndokumbotaura kwazvaiitwa vachiti izvo woziva vaimbotaura vachiti ndine mwana wangu ini. Nazvinezvi vanotogara vachitoti mimi handichina basa nemi zvakaita inini. Mwari zvaanoita, vane mumwe muzukuru wangu vachitifonerana naye anonzi Bangura ari kumusha, vachisvika pakufonerana kuti zvakafanana sanga mwana wangu komana ndiyo handisati kuona pasi pezuva. Muzukuru Bangura ndakamufonera musuna ndikati muzukuru Mwari zvaanoita Mwari akanaka. Ndakoti ndikufonera ndikuudze kuti maplanzi enyu ose ndinawo amanga muchiita nekuronga ose ndinawo. Akati aiwa sekuru ini ndokufonerwawo handisi ndini musandibatanze munyaya idzodzo. Ndikati muzukuru zvese information iyo ndinayo ende iyeye muzukuru wangu iyeye pane akatofonerwa baba vakafona mutori nevamwe vanhu varimo zvokuti umbo wacho zvokuti baba hawazivi kuti mazuva ano kwane technology. Kana even tiri kwaisebvekero kuna vanhu vaitotorawo mavhidhiyo vachitotora. Ndakazopatika ndakatotumirwa paWhatsApp ndikati kwechiko chandikutumirwa ichi ndizvozvo zvandada kutoona. Saka ndofunga kwasingazivi kuti nezvi even foni yavo iwawa inogona kutorekodha zvinhu zvawafona yawafona tikazozviplay apa zvinhu zvacho zvinotoita kuti hazvizoiti basa baba, handidi kunyadzisa baba nekuti ndi baba wangu handinoda, tinoda kusiya peukama. Ndatenda wangu mambo wangu. Vanhu muri muzivo timboteerera nyaya yauya ikai yakakura imba yeumambo. Baba wacho futi waruredzo watori muno wari kutonzwa zviri kuitwa nevana wavo wega wega kutotarisana ugari. So iri sensitive tinenge tichida kuti tinyatsoibate kunyatsoona kuti painoperera ngepapi. Yazongonakirapo kuti wanga wachikupeputsai kuti muone zvavanoita
wasati wasvika mudare. Dai wezenge waamambo wariwo wakagara apa wachidaro, dare racho raizomira sei? Raizonzi dare rekwamangoni rinenge rashata. Saka mukauro ndingangokukumbirei kuti dare iri ngarinyatsochifamba negwara raro chairo. Iwo wana baba wacho, baba Ruredzo, wachive waripo dare riro richifambiswa kuitira kuti dzimba dzoumambo dzinyatsofambe nezvinhu zvakanaka. Mune mudzimu here? Inini kubva baba vacho vapenyu nditika zvese kubva kana mbuya wangu mai vababa machira izvozvo zvese zvaitengerwa anditi vana baba wangu baba nambuya chera mai vababa ndozvibatsira kutekisa maini asi nemhaka yekuti mumusha medu munhu musina kumira zvakadini zvakanaka, munhu kungori nezvinhu tinozvigadzirira wega. Handina kumbobvira, ndakaramba hapana mwana aisaziva kuti ndine machira ino. Mukuzvinzwa kana zvokunzi kweso kungotaurwa kwokunatsiridza zvinhu zvisiri pai zvisiripo. Wana wokunzi wagotaura kuti zvinhu zvakati kwete ndine urombo pamwe pacho kada kutozvinyanyisa kuti zvakati izvo. Asiwana warutika. Saka kuti zvibude zvese izvi chikonzero ndechekuti inini ndida kuchenura wana baba wangu. Handiti baba mukuru nababa wangu ndio ndikurambidza. Inini ndiri kurambidzwa kuti ndichenure chii wana baba wangu. Ndikaenda kumusha kwavo, ndakaenda kumusha kwavo kwachikoro. Kunoti ngatifambei, ndikazofamba nababa wacho. Baba wacho namai wacho havasi pamwe chetepo. Tezvara vanonzi wakamboitisa musikana nemvana, mai uyu ndio ngwani musikana. Wana baba watezvara nambuya mai atezvara ndio vakati imbai hatidini ba hatidi. Ndikafamba natezvara, tezvara ndafamba nawo. Zvikanzi kumukwacha mukufambirei newe. Dai mwana nyenga ari papa ndiyo tiri kuda apa. Tiite zvetinodini, takanzwa zvatakadini baba, zvatakanzwa mambo wangu. Mirai musvike padhuze. Inini inzwa Muswati iwewe. Zvese izvi zvaitika ndachamisika kuti zvakaitika uripo kumusha ikoko. Watomenda kwashebvekerwa. Inini mubvunzo wangu uri kuti kana iri mhuri yakaita zvese izvi, ko murongo wamupinza papi pamachira emusha? Ndiwo katungamira, uchiona ndosaka ndakutaurira ichangamira kuti kubva kwaiso kuti ndichenura vana baba wangu mukupanzwa mubvunzo ndingandibvunzirewo ndinoda ndibvunze kuti baba mukuru wangu nababa wangu chinyi chaakatadzirwa chinyi nawo chandizotiradza kuwachenura. Madziseguru angu ese akachenurweni, wana mai angu ese akachenurweni, chii chaari kurambidza kutadza kuchenura? Zviri kutaurwa kuti iwewe mhuri yanga isingazivi kuti une mudzimu waihwandisa kungotaura inzwa ichangamire mambo kungotaura kubva uri patakatanga kutora netitanga kugara tese mwana achiri mudiki moziva kuti munhu ukatora namurume nemukadzi ari pana anotongorwara akarwara uyu akaenda kumusha kwavo akanodzoka ikoko zvikanzi watezvana ndo akabvunza kuti kusei murume wacho asiri kutera kupi kuno zvikanzi aiyo mukadzi anomuda asi uyu ndi akatosvikotanga kusvikonditaurira izvozvo kuti kwanzi zisekuru nemumusha menyu richabuda papi richabuda pavari asi nichendiri kuona kana pandakaenda uku ndaiti richabuda pai achabudirwa nezisekuru wemumusha mawo handitika iye akati kwanzi ndawataura kuti handizvi ndikati unogota uzviite zvemumusha menyu here nyangwe pandakaenda uku ini ndakati kuti zvinhu zvangu zvinaka toda kutende kupi kwamakoni chendiri kufarira ndiri kutenda kuti ichebvekerwa wakatonga matongera inini uyu pandamurota ndichitaura iwe ndiri kurota iwe wakadai akaenda kumusha kwavo ndikanurukirwa juzu naambuya randakanobvunza futi kuti iko kuambuya maindirukira juzu ringe rine mahomwe dzechikadzi nemabhatani ko mairukira inini juzu mukuwasha sei musina kurukira varume venyawa majuzu zvikanzi wataurire izvozvo izvo nehama dzechongwari kogoko ndio kachikotora ndo wanhu ishe makoni kana kuchangamira ndio mambo ndiko kunonzi kana kuchinzi kunotongerwa zvokudzvinyiriri ikoko ndikoko zvikanzi iwe wabvunzire nenyaya yejuzu unofanira kutoripa mombe ngekuti vakaitirwa ijuzi iro asi juzi iro zveshuwa mese mendeni ndikudini unenge uchidini uchizvibata inini ndaidamudzinga zvisine izvi tasvika pana mambo handitika pandakusvika inini ndiri kuti tasvika pagungwa pokumwira chendi kuda kuti chokwadi chakanaka chidini chibude sezvechiri. Maonero angu inini anokuita panyaya yemhuri yana Zimbabwe. Matsanangurwa aitwa nyaya nemutsananguro wekutanga
baba unofunga wakurasa nyaya iripo pamhuri ndeyekuti warida kuziva kuti mudzimu uri mumusha wamuri kubudirwa nawo unonzani ende wakabva kupi usingazikanwi nemusha ndochete pane nyaya yemhuri iyi unoshereketa mudzimu wacho unoshereketa wana hwaroorwi wana vanodi ishe mamakazi vasipindura mubvunzo vakutoti paimwe nyaya ivanatezva navatiganisirwa nyaya yemachira nemashandiro aaita zvine zvataurwa zvese nemukomana hapana chavapindura vakutoti paimwe nyaya vati vapindure zvataurwa ini chekutanga ndoda kuti mukatarisa vanga wakudzungudza imimi makagara pacheya paumama wadzungudza kutaridza kuti wane umwe mweya usiri wekwamakoni nekuti mweya wekwamakoni unozidzwa kuti kana muripo imimi hazviitwi vatenga kutodzungudza saka mweya waari kutoshandisa zviri pachena kuti haasi kumboshandisa mweya haana mudzimu wekwamakoni ba akaromba munhu because paangotaurwa kunzi iwe uri kuziva here zvauda kuita pamberi pamama wabva watito iko zvine zvaaraita akutaura zvokuti mai vangu nababa vangu kare but kutaurwa kwaitwa nemwana mumusha hamurongwi zvehwawa nemurongo murongo hagoni kumisa waridzi wemusha kuti waite zvinhu zvemusha wavo but uyo akuda kuti zvinhu zvake ndofunga ada kutobatsirwa kuti zvinhu zvake zvitorwe zvigadziriswe saka akutanga kupuma kumurongo nokuti hama dai dziripo apuma hama dzake kwete kupuma murongo kachangami vamuswati havana kunge vakamirirwa nehama dzavo kuti urongwa hwavari kuchema kuti toda kuti dzose makuva toda kuti vana sekuru vavo hapana urukama wavari kuisa kana kuti wavari kukoka kuti uyai tigadzirise dare vada kunzvenga nekuti mai ndo vari kuramba murongo angamisa chii padare rekwamuswati urongwa huripo ndokuti baba avo vane katurike kari kumusana kwavo kavari kuedza kuvanza kuti musazive makorokotodzwawe padare chokwadi chinozvatatume pamusoro isanganiro mawanire ndikuita nyaya iyi nekutaurwa ikweikuita inofanira kuti ana iyo baba ava vakangozviitira zvinhu zvavo vasina vana vavo yakandoroda wazviitira zvinhu zvavo musha kwakuchivhunduka kwakushamisa kwakuchifamba nese tikazvetore kuti iwo vasvika muno mawana kuziva kuti midare nehumagoro kwamakoni kudzima hwakudi baba mberi pamambo ari kutunga mati wada kuda wachibva wamiswa nashe aiwa hatizvizi zvawakuita saka zvinofanira kuti mudzimu wekwamakona hauchadi tsvina mumusha mavo waita kuti zvibude pachena izvi kusvika zvasvika pazviri kuti warasike nekuti hapana kana mwana wavo ari kukurwa nezvemachirawo nezviro zvacho zvese izvozvo ngezvavo wega nen'anga dzawadzekuharare dzawairondesana izvozvo saka zvinoti aiwa zvinotenda dzimba mudzimu wenyu unoyera kahamambo mamiro aita nyaya iyi yafadza kutoti iye muridzi ndiye auya kumangara ega achitsvaga moto wakapisa machira saka izvo zvakanaka zvauya kuti zviri pavari zvaona kutoti achienda kundozvimangara wega kuna mambo saka totenda nazvo kuti zimbabwe wazviuyisa wega asi seizvo nezviri kuratidza kuti zvinonga zvisiri izvo sekurambidzwa kwazviri kuitwa saka zvakanaka ukaona wana vachichemawo nababa wavo zvina kumira zvakanaka saka zvinonga zvida kuti zvichiuvhenekwa anoseri oenda kwe tindoona kuti pane mudzimu here pane urombwa here chii chiripo chiri kuitika handii right moenda nawo chiremba dendera chiremba dendera asvikotaura kuti musha menyu ndikuona hamusi kugara matare semhuri muchiwa wakati mwe chete
asi zvakare chiremba akaendera mberi akati ndaona musha mune mudzimu asi mudzimu wacho hasi kufambiswa nemazvo hauna kuitwa semhuri yakarangana pamwe chete ichifambira mudzimu uyu wakagara pekutanga ubva kubvunza unzi zvamakatenga muchiunganidza izvi makaunganidza muinani zvikanzi ndakazviita ndiri ndega zvikaniko mudzimu ndiwani kana mudzimu ndewemhuri saka maigounganidza zvese zvakawanda kudaro mega maizviunganidzire chii kana uri mudzimu wemhuri zvikanzi ndaingozviita zvinhu zvacho ndaitsanangurirwa nekwandaifambawo zvikanzi handiwo mafambiro anoita mudzimu kana mudzimu muchingowauya munokokorodza mhuri munozviita muri pamwe chete zvese zvinenge zviitwa zvese zviri kukurwa nemhuri saka zvese zvawakaita wakaita mhuri isingazivi saka mhuri isigutsikana nenyaya yemudzimu chiremba vhazu hakamhepo iyi inobuda pana babawo achida kuti munguva ingabude ichitaura sekubvunza kwanga uchiita munhu kuti ndiwani asi hapana chabuda chinyatsobatika chataurwa nemhepo muda mwachibvunza zindiwani asi hapana kupindurwa zindiwani saka chiremba ati musha menyu mudzimu urimo pana baba wake asi hauna kuchena nekuti mudzimu kana uchiuya unouya neturanda twanenge tiinadzo saka ndotofana totanga twabviswa mudzimu uchena wozopupurwa saka musha menyu twanotanga mapindwa nachiremba handi yega bauyu ane zvamakaona zvishoma izvozvo kune vatori nezvainazvo vanoedza kutozvidzivirira saka mukanditendedza tipinda mumusha nekutaridzai munofungidza kuti uyu ndiyega ngakatenga zvinhu wariko iwe mhuri kuda vamwe nekuzviwawo vanenge vatenda zvokwadi kuti machira mamwe anogona arimo saka ndo zvakakosha zvataurika kuna chiremba nemhuri ndine zvandawedzera here kana zvandasirira zvakakosha batsirani isusu tazobvunzawo sekuti baba waigara wachingonditi muroyi wakaenda musha kwangu wakati mwana wenyu anoroya saka tazobvunzawo kuna chiremba chitaura nekuti wabereki wangu wakatomirirawo feedback wakaenda kwamambo chikore wakawaunganidza wakataura kuti mwana wenyu anoroya neupfambi saka tazobvunzawo chiremba azvipupura teizvo kuti tinofanira kuti kuende kuripwe mashoko akataurwa nomira zvakanaka motoita nzira yakanaka inofanira kuti anoita zvakanaka ndikazobvunzawo ndikati inini mumusha maiberekwa mombe ine misoro miri chiremba wakati urombo ihwohwo hwamakanotsvaga baba chiremba futi wakataura wakati ine handitengwi kwawakambouya iyoyo nokuti baba vakamboenda ikoko kuchuru wakanzouya nemhuri yako saka chiremba wataura achiti ine handitengwi ndoda kuti uri pachena sezvazviri handitengwi pane mari chiremba tanodei mhuri inokusvika pakuti chiremba apinde mumusha chiremba azongoti mimimi semhuri kana muchida kuti nyaya yemudzimu wenyu iri kubatsirei zvijeke namagutsikana neni munodzoka kwanze ichibatsira asi kana musina kugutsikana nematara muchamboone nekusadzoka saka angosirwawo nemhuri kuti iwe wachati chiremba wabatsirei kuti saka muda kuti chimubatsirwa nachiremba here kana kuti chii ya ndofunga tikange tadzokera tikandoudzawo nevamwe tinodzoka kuti tinge tichibatsirwa nokuti kuchendeserwa mushando kwatiri kutoda nokuti wataura wachiti mumusha hamuna kumira musha musangofunge kuti baba wenyawa vega ndo vanga ungori nezvinhu asi watoripo vamwe futi vari kutora zvinhu zviripo saka sekuita kwatakangoitawo kuna baba kuti machira akatorwa netsvimbo ndo zvatiri kuda kungotiwo musha uchene tisununguke zvinhu zvinake zvitorwe uyezve ndo patatakatowirirana nababa ava kubva musi watakatora zvinhu wachitoti nhanga yakandinyepera iyi saka taifungidzira kuti isusu tichatoisa musoro pamwe chete kuti tipindewo kune vamwe futi vanazvo tisingazivi kuti tisingatotarisiri kuti baba vachauya kuno kuzoklema machira ari kunzi anga asina kunaka nachiremba kwatabva saka ndofunga iwagutsikana kuti machira wanga wabuda waari kuklema anzi haana kunaka anga akaipa machira asi kuya kwatiri kuita ipo panapa
dzango mari dzongobuda dzinofanira kunge dziri kutobuda kuti tinge tichibatsirwa kuti musha wedu muchene. Ndinofunga ndiri mwana mudiki hangu asi ndine mumwe muono wekuti tinofanira kunge tinoisa musoro pamwe chete kuti mari dzatirikubudisa kuno seipapa patangoya ndikabvisa mari iwo wangu wari kuzvidza kuti kuna chiremba kuno wabviswa mari ndazotobvisa dhabo apo yawo mumangari neni mumangari kuti tiende kuna chiremba. Saka izvozvo ndiri kukumbirawo kuti tinge tichiita kuti musha wedu uchene. Saka tikambodzokera tikambonotsvaga nekupambara kuti zvinhu zviite ticheneserwewo musha wedu tiri vadiki hedu asi tirikudawo kuti tirarame upenyu hwakanaka husina magupa kana uzangoku zvinenge zvakandonaka. Mudziyo kana uripo ubuda mashuwa mese pajekerere uchitaura zvaunodii zvaunotaura asi pawanzi mudzimu ibude uku chiremba uko watotaura wakati zvino mukasataura pandiri kuti ndiri mudzimu kozi maitiro awaita aya ndo maitiro akangoita muprofita akatibatsira achiti mudzimu rega nditaure nawo kana kuti ndiri mumusha menyu. Maitiro awangoita ekudzvowa ndo awangoita kuti nhasa ende muprofita wachiti atiinaye tatoenda naye pachuru ipapo patandobatsirwa nachiremba anga atoripo nokuti yakati aiwa kainini ndiri pachokwadi ndinomira kusvika chokwadi changu ndo chandinotaura. Saka kudzvowa kwawangoita kunzi mudzimu ubude nhasi wasingatauri ndo kwawangoita futi pamuprofita. Saka imhepo ende ndo madzoira ndaingoitawo futi inini hakuna asingatozvizivi kuteresa kuti ndakabreka record muprofita anonzi kwaranga ndakamuitisa 2 inonzi ndakadzvowa kunge shumba ndichirola zvinotonzwisa tsitsi. Saka ndofunga sachiremba sekutaura kwamaita kuti munodzoka tokupai nguva yekuti mudi mundogadzira modzoka kuti dare ribatwe kana kuda kuti tikubatsire ichokwadi. Takamire ndinoona sekunge mhuri yakaipeta pamberi penyu yaida kufudzwa nemi nekuti pane dambudziko rekuti kune dzimwe mhuri dzacho dzine machira idzodzo panapa nhasi hadzina kuuya anozosvika achinonyatsovatsanangurira kuti vazonosvika achinoronga chinhu chimwe chete hapana. Vanodzoka kugakawariya zvakare kuti vanoramba vachikuendera mberi vachitenderedzana kuti akurirwa paurombo otengerawo mumwe akurirwa zvingoda zvitenderedzana ndowapuwe dheti kana usingakwanise kudaidzana odaidzwa nedare wapinde mutibhokisi wachende wazonorarama wachena wese awadzokibaba munowaziva vanhu vari kudiwa mhuri yenyu yacho kuimweimba tawaziwa mopa mapurisa mazita akadaidzwa wouya musi wa20 watiine dare 2 weeks from now. Right, simukanyi kuonana musi wa20 takanaka na Christmas amuiwo